ndoka ngazibrakete ngoba ndaona munhu akapfeka sheti yewaiti akagara pamusoro pechibage patendi. Saka panguva yababa vachibva vabuda ndobva tati hatibudei ndobva tabuda patanongera mukomana wokuseri ndobva abuda. Mukomana akati gogo ndazvinzwa kudhaya but ndafuka otherwise ndisekuru vabatwa neshuga kutaura zvaramai. Saka ndakatoti kana vaona gogo zvanetsa vanozondidaidza kuti uya kunondibatsirewo. Ndikati sekuru vanga vakaramba tabuda pese tichiona nditenge. Baba akamira ivo vanga vagara pasi ndikati nhai baba komauya sei kuno. Baba vaingoti ndarasika aitoamunorangu tichitsvaga kuti tione kuti baba pavafamba napo ndepapi asi tapashaya muwezva. Ndarwadziwa pandakafonerwa kuti ndozvavakaita handiti chikonzero kuti imimi ndimakaregerera mega. Problem haisi kuna mumwe munhu ndenyu hamana munombopa makomana wayo ataura akati pane zvakaitika pachivanhu penyu chiripo chamunotoziva but imimi makachipfumbata makati amheno mukamudhara akatokasiya kakadaro hamuna kuti anyana baba venyu apa chaita sei lino nezvavakauya vachiita pamba pangu kwese kugara kwese kwakaita havana kubvira vambeta izvozvo kazhinji mukazvitarisa imimi hakuna chivanhu chinokurudzira kuti munhu anoenda papapo munhu osogara pachibahwe saizi iyo achidzoona makore vasingafamba asi pangu wakakwanisa kufamba achizogara pachibahwe zvinenge zvichireva kuti ndine utano here pamusoro pezvino nezvavakaita. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Munoti kudini zvazvo makanzwa kuti mudini kuti kutaura kuti ndozvaitika pana baba vadai vazoenda vari panzvimbo yakadai kwadzakadzakadzaka mimi munoti chinazvo. Ya mhinduro yanyu ndaiwana kudhara vanga vataura handizvo inini zvandakatarisirawo handiti mumusha womutagara ndinodaira kuti vavakidzana handiti pane plene ukama handiti inini zvinoita ndizvoti zvandakatarisirawo sei tagarawo isu takurirai munhu handiti sandinazwawo bhedhi rekodibva kwavari nekwatira handiti takagarisana zvakanaka but mafambiro akaita kunyaya yacho handiti ndatoyamona ndiri panapa zvote ini pakutanga ndakasora like nzora unge kuti chinazvo zvese history yamuka yekuinzwa hapana ari kuzviramba kuti mane makore muchigarisana nevanhu kuti maneka but kuti nyaya yakaitika muri kuti china ya inini zvandingatongotora ndezvoti ini ndaitofunga kuti maybe pamwe zvakaitwa semunhu ari kurwara mudharo ari kurwara zvokuti kana kubauka saka handisiuziva kuti mamuda nditi kudii ipapo ndikubvunza enda ndinazvo zvokuti ndikuudze kuti itai zvakadira denda kuudza kana muda kuti muzokudzwa nedai muchaudzwa nedai asi tiri kuti mimi semunhu paitika chiitiko hamungashayi zvekutaura mungashayi zvekutaura paitika chiitiko mushayi mukana chekutaura ipapo ndokumbirawo takawanda pane vanenge vachikwanisa kuti batsirawo ipapo ndapera hangu ipapo anyway it's okay. Baba ndizvavanhu ukorekana mai pamusuwo penyu ndoziva sei izvibakafoa akauzvikuona inini kwari makore mangani vakadai havasati vambozviti vaigara kuninongogara naye zvimwe zvavakazomboonekwa mumba make kamubhedha vakagara akatorara munhu ndiyani atopinda mungati munhu usiku vakamboonekwa vari pai
Dua mati di gua mama. Dem dari dah. Nak mati maka boleh kau ada mesi remana. Min. Remurora. Bukan tuan. Main. Berapa? Berapa ni dia? Amen ni aja. Bagai orang nak cuba kena betul mau. Umur berapa? Mati. Dimi. Dima upindro na atezo bedroom. There is no pay. And the accident here, right? Mana bedroom? Kamu bisa kayak itu. Ayo, kupinda mumamenyi ndozi mutaura kuti kana vakapinda itirwo kana vasina moti ayo ndozvamamuchida kuti mupindure chii azotenderera atapedza Zingaje zokumangwa? Tenze zemaskati. Tenze ngwayo. Alright. Vamaita se amaguru pamakaona munhu apinda ati zvaravati mubamai pamberi. Zita renyu ndiani wandakumbira uchitupa che? Ko zita renyu? Upenyu wese. Upenyu wese hamuna chitupa. Isnata. Chakarasika rini? Isnati chatindivara. Ngazozvakaitika gore ripi izvozvo? Zvokupinda kwakaenda mumba menyu? 6 months. Zvegore rineri. Saka makati reaction ipi pamakaona zvaiti? Vari masabhuku menyu? Uraita zvidzwa tingayarasike nyaya tadzoka kwamatumba apo manje muri kuti chii nechiitiko chakaita baba venyu chokuwanikwa ari pamba pemunhu pakati peusiku kunze kwakutoedza inoiti mapasiti 1 to 2 vari pamba pemunhu muri kuti chii nazvo mimi varume vaviri ani ndinochengeta baba venyu izvozvo mimi ambotadza kupindura ichogona zvipindura nyaya baba vanongoita varudi vaurasika njera sabako aiwa shamai mira unzwe tere wotere ndandikudzi pari kubvunzwa hapasi pahombe pesi pokuti uite nhoroondo tiri kubvunza way forward kuti zvazvadai ruri kuzvionawo sei ndo pari kudiwa chiti izvimwe zvese zvakaitika ndizvozvo asi pari kudiwa kuti maonerenyu izvozvi ruri kuti ndo parodanza no ndadite kuti zvataurwa zvezvi tite kuti nyaya ifana nditia inini ndakazvimirirawo chekutanga chandingakwanisa kuita ndechekukumbira ruregere rune zvavakaita zvinhu zvinotyisa kana dai ndiri ini zvikaitika kwandiri kunyange pasina zvandikuziva but nenguva dzacho dzakasvikwa dzacho anditi kubva kuseni mudhara ndomumashoko 1 watanga kutaura nemusoro muza pama muchibvunzwa pese nyaya dzese dzama muchibvunzwa ndomashoko 1 matanga kutaura nemusoro wekutanga kukumbira regero right mataudaga vakuzvino handiti zvaitika izvozvo makataura navo here muti wakumbira regero panguva yacho yes
ndakanzwa kuti ndichibvunzawo pafoni mukomana pane munina wedu akaenda kunokumbira ruregerero saka ina ndakamira kuti ndinzi kuti zvanzi kudii ndopandakabvunza nyaya yesambo asi munina wangu aindogara naro akaenda kuno ndakavhurama chikumbira kuti ndikotaurira kare mafambiro zvakaita kuti azvinzwa zvedu tichabvunza handizvo zvino una kufamba pasisitemu inini zvandakaita musi weSaturday kumanini takapika tikapedza tikaenda kunorara. Taenda kunorara tine mwana wedu webasa anotibatsira akaendawo kumakugumu kwake. Isu sina baba tikapinda mujeni. Tapinda tikasvika ndopakavhura redhiyo tichida kunzwa bhori. Ndopakati cherere ichifema. Ava baba ainga ane hope dzanoita ndaakunovara. Ndikati regai ndimbotiteerere ndinzwe kuti inenge yagona. Saka ndateerera kudaro ndakazoona ndaane hope. Ndopandakabva ndangodzima redhiyo. Ndopandapinda ndebhinini. Tapinda ndakapinda zvokuma9 kucheye. Ndapinda mumba muyo ndopatakabva tarara 10, 11, 12. Zvakuita 2:1 ndopandakanzwa panike ndakamboita zvokungopepuka. Ndopandanzwa kuti apange panze pari kutapa nemunhu. Ndichinzwa manje takakuruza chibage. Chibage chetakakuruza ndopatangochiisa pamadziro chimira masaga eri yabva kuHarare. Ndopatabvaradzana nematendi. Saka ndopandainzwa ipapo kuti pane munhu ari kubata ipapo. Saka ndopandapinda mubhedhurumu ndopandamutsa bhurama ndikati baba panze apo kuti pange pane munhu. Zvikanzi kuti kudaro ndikati ndiri kunzwa kuti panenge pane chiri kufamba. Saka vanhu ndobva vambofuka musoro zvikanzi aiwa kuri kutondora. Ndikati aiwa kani mukai titarise panze. Ndobva vamuka vapfeka ipachaimudza vaipfeka ndopandapinda mujai ndopandati pacheche ndikasvika ichidongorere ndichana ndakangazvinzwa noizi yacho machenera ndikati pativange baba vepapa asi andohana kuti ndiwo. Ndobva ndavhura keteni ndobva ndaona munhu akapfeka sheti yewaiti akagara pamusoro pechibage patendi. Saka panguva yababa vachibva vabuda ndobva tati hatimudei. Ndobva tabuda patanongerawo mukomana wokuseri ndobva abuda. Mukomana akati gogo ndazvinzwa kudhara but ndafunga kuti otherwise ndisekuru vabatwa neshuga kutaura bhuramai. Saka ndakatoti kana vaona gogo zvanetsa vanozondidaidza kuti uya kunondibatsirewo. Ndikati sekuru vanga vakarara tabuda pese tichiona nditenge. Saka tasvika ipapo baba vakabva vati kunda hatenge ukasvika sei kuno baba mauya sei kuno nguva yahavana kudaira. Zvikanzi baba tembo ndachimasvika seiko pano pamba pangu havana kudaira. Ndobva vanonga vachibvunza vanotosvika kuti maita sei makagara pachibage mubite. Ndobva vangoti ndarasika. Saka chaimene vakati ndarasika vakabva vatenda kubhesha manje vachibhesha vachibva patendi riye rechibage vachibva vamukira pasi. Ndobva vagwesha ndobva ndati kuna baba ndikati enda ndishedze baba pamera mutaura kuti baba vari kuno. Uyu mukomana ndikati enoshedza vamwe kukuranana sekuru vauye vaonewo zviri pano. Mukomana ndobva aenda ndobva anouya nesekuru yepapo pana kugeza ana kuzeni anzi akafunga kuti pamwe andasina kunyatswa tasa ndakafunga kuti pamwe itsotsi inogona kutidza rega tikumidze mudzokero. Tasviba adzoka vaivai ndobva ndakabva ndakiya dzoko ivo ndobva vasara vakabva vazvamuvabhesa ndobva vanosvogara pavhuranda pasitubu pangu nechepasitepi yepazasi baba ndobva vagara ipapo. Ine ndobva ndapinda mumhandakiya dzoko ndikatimira vamwe vatuve vamwe vachizoyanza kuti vaimhandakinora dzoko ndobva ndabuda panze. Saka tabuda panze ipapo baba vakazomuyana pedwini ndobva baba vakasvobvunza kuti akasvobvunza kuti baba vari pano here kuti mapedwini aiwa baba varipo. Zvikanzi vari kupi zvikanzi vakarara. Zvikanzi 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 baba vari kumba kwangu. Zvikanzi anzi akati kumba kwenyu kwavauya sei. Andikati hatizivo taona varipo. Ndobva vakatungamidzana
nababa pamira vauya ndovakasvika baba pamira akamira ivo vanga vagara pasi vachita nhai baba komauya sei kuno baba vaingoti ndarasika ndopakabva ati pedhumeni pangoti regai ndivabereke ndiende navo kumba ndopakasimudza baba yekuti avabereke ndipaaakasaanototadza ndobva ati kuna vhuramai ndibatsirei ndisumudzire kuti ndigone kuvabereka ndobva avabereka mwana ndobva aenda zvezvikwadi kumba kwake saka akaenda kumba kwake akazonodzoka mwana uyu ndobva akabva auya ati anamai vana vesemanefidhova kuti avamusa mai ndobva vauya tika ndo zvatiri pano saka ndobva takubereka manje netochi tibereke kuti vabvane kupi saka pane waya ndirupera munda womune mugano ramwera mutsiko akashaika ndobva takatanga kuona manje kuti pane muhwezva saka pane gomba remarara rakadai so ivo vakazonopinda nekutawaya kasvika kakangodai ndobva takaonera kutangira kugwesha vachiuya nobva vasvitokwira nepatendi yechibageye kusvika vaapatendi padaizovanzwa vachiti koroi ipapo kusvika vazomuruka kuti patendi vai vachigwesha kusvika vasvika pavhurani ndo maonera atakazviita asi pataivabvunza vaiti ndarasika vaingoti ndarasika ndozvavaitawo uyu ndobva aenda nawo saka paakazodzoka mwana takazenge takutobatsirana tese nana baba vedu navanhu vanesidho vedu tichitarisa tineye mwana uyu tichiona muhwizva kwazoedza kuti takazonyavaroora ivavaida vakasvika vakati tauya kuzoona asi tamuka seniseni nemurume wangu aitaura muroora mukuru tichitsvaga kuti tione kuti baba pavafamba napo ndepapi asi tapashaya muhwezva taushaya tinasaka vakafamba nekutyatamere isi takatangira pamba pedu takatangira kuona pagomba iroro vachibva nechekumadokero vachipinda muyadzimeni panoti apa ingavaika pakati panenge pasedzai pane chibani chakazevera vanhu patakazovaonera saka makatarisa here nevaroora varira pavakabva pavakafamba nepa makashaya muhwezva ndepenikikweyadi hatina kukudererana vana vatakasarisa pamba pano ndo patakatakuvaregaita sei muhwezva kokumba kwavo makanotarisa here mukaona kutikwawandapedi kuenda ndakatozosvika nezuu Ilikuwa mwandaita kuno. Taiga nusi. Ukitira ujimu. Ujira wada wena wana wa. Yule mtoke enda kutana kunoya. Natende. Bueno, bueno ni seguro mira Ahora güey. vanakuona Anaita nawo wakaita aitopesa. okay vanorwara nei baba Pfungwa dzavo chaidzedu patakatarisa. Alright. vanorwara nei Mira chimbo unoda kutaura zvawanorwara. Alright. okay mira ndidzi Pamusoro yedani. Kunga zvaikuda kutana kuti ndine nguva yakareba ndigara nababa. Takatambudzana nababa kuti vanotema nguva ndakatora ndigara navo. Vanotoreka kunyanya kurwara kwevanhu ndokuti akuenda kunhabira kunovhenekwa so. Zvekuti kana kunyanya kuti toti kurwara kwauri pazvinhu vatoti munhu akutowanika kuvhenekwa kuti dzimwe dzenguva ngekuti ndaiti kana yagara navo tikatanga kutora naye kwaito zvinovhenekwa unokwatisiyana nekwatatangira kuti munyatsoti urwere hwavo auda kuti pamwe kusakusanganisana nekuwa saka zvavo atomunhu wekutoti atomunhu anotoda anonzwisisa kuchengeta mwana chete mamboendesa kuchipatara zvapari zvinakusiyana vana vakwari vangani 96 96 saka nguva yandakagara navo ndatoti munhu kuti ndatotenga munhu anoita kukuka but mhosva iri kunzi yakaparika maibata mainzwisa ndizvo imwe mwana wacho andii muri kuti chiine mhosva iri
Ani zvangu zvotikana pandakashanda ndakatongobatikana nekutonda kuputika kuti kuchaitika itika. Makachika. Makazvitika. Zvakatokutyisa chimbovabuda zvakagara pasi atimboti amai venyu vanopenga kubvisa hembe vachimhanya kwamuri imi munoita sei? ndikaona vachitoda kupenga chimhanya kwandiri ndinotoshatisa zvofana kuvabata ndivamubukira ndivaisa pazvimberera zeko vasina hembe nekuti mudhini ndinavo saka ndikavaziya hazvina zvarinenge zvakureva kana Yes, baba. Ndakubatsira dare. Avaita rei pati? pamusoro pedare pamusoro makubota ine kwese yanga ichitaurwa ndechinhu chadadiscover kuti ava ndibaba vedu kwatiriswa nevana sekuru ava ndo vana baba vedu kuona sekuti urwere hwakazosvika papfungwa asi semhuri vakarelaxa nekuti chinhu chine chatingati chitaura muchivanhu chinhu handi kuti tine zvinhu zvinofesa mumafamilies in the same time tikasatsvaga muronga wazvo zvichaafecta even generation yedu izvozvo saka apa pakanonoka kana kuti vari kunonoka saka zvinofanira kuti zvibatsire generation nekuti the fact yekuti vambobva vasingafambi the fact yekuti vambobva panzvimbo vachienda pane imwe of course tinogona kuti mentally disturbed party ka spiritual whatever kanenge richi saka zvinhu zvinoda kutongogarwa pasi semhuri zvogadziriswa. Muri kuona ndangowedzera hangu mashoko atarwa nawo. Muri kuona Haiti nababa vakarara sa ndo Haiti pane munhu pakatoti rebei pane wani yavari kunzi vakapfuka vakakwanisa kupinda pati hembe dzavanga vakapfeka hadzina kuchekeka kana kuti kudii. Isi takaenda paground zvokuti pacho parikutarisirwa kunzi pati kuti vanganzi vanganga vapinda nezvavari vaifanira kutowanika kuchekeka handiti hembe dzavanga vakapfeka kana kutobvaruka. Mosva muri kuiona paira namba ndokupambanachida kuti muedze kunyatsoona kuti pane mosva ndipambaona pane mosva mimi makamirira pakwei makaona pane mosva kuti hamusi kupaona hamusi kupaona hamusi kupaona pane mosva pekuti havakawanikwa vari pamba pevanhu ipapo vanotyisa ndo vari kutaura zvanu chanandida kubatsira baba amaigarirayo nyaya ndandida kubatsira basa rematauro ndeyekuti muri vahombe vezvekutoti tatotarisa ndatarisa chitupa chababa mazera indi muzera rabobo wangu chete but muona pakatanga nyaya baba vachipinda mumba memuroro imimi sehama munevha maifanira kutoita ipapo kuti but chakukonzeresa baba kuti vadaichi but zvinoona kuti imimi zvikaitika zviri zvemufamily so munozvivhariridza ndosaka nhasi zvaenda kunoafecta mutorwa kuti zvibude pachii saka imi muneka kurelaxa kamuri kuita munyaya dziri kuita dziri mufamily meni dzamuri kufanira kutosimudzira musoro handire dzakuenda kusaidhi kuti dzibude handipikisane nemi because otherwise iyo yatatonzwa kunoona kuto nedzimwe dzanga dziri kumashure dzaitoitika but muchingonyarira zvenyu zvinhu zvitoita zvitokura because kutaura chokwadi muri kunzwa patakaenda nezuva resu tisina vatakaenda navo padistance inofunga inga rebe tongoisa pa100 meters kubva pamba peava kusvika peava pari kuoneka mumwe zvekuti tingangoti maybe vakambopfuura nepano nofunga just 2 meters ngubva pana pasvika hapa tongo 3 meters ngubva pana pasvika pamuri kumwe kwese hakusumbooneka kana kuti kwaita sei kana kuti kwese kuoneka kuti kwakaita sei handi vogopfuka waya 2 zvokuti kana pamuchaenda ikoko makazoona mega munoona kutowirirana nesuwo kuti izvi zvakaitika apa ndosaka zviri kutyisa even kana ava vari kutya kuti orit mwakidza uno wangu nezvaari akazosvika sei pana kana makaona condition navapanapa izvi
kuti tivakapfuka sei waya mbiri idzodzo vachipinda kwavaenda kubuda kana kuti zvioneke kuti pavakapfuka handi munhu kana uchikambaira kana ukawezva kudai uswa nezvizvi zvinokuteera uchidai handii but mungaenda ipapo zvakanotasa enda zvisi kutombooneka kuti pakawezva munhu havana kupinda nekubai toda kuedza kungoonesana kuti pane kunoke asi pane zveta zvakaitika patone vamwe vavo vatofamba navo baba munhu cheda kugoronezvitarondananhinginanhinginanhingi zoti vakatotomusariroga ipapa vakatomusarira pamusori ndine chinhu chandatanga kubata pakutanga muchuchisi vachitaura ndinoona sekuti isusu vanhu tikapinda muno tine mweya wekutya ota yekuti tigadziriswe mazarikwa vachishona chani zvekuti understand ngatiti isusu pakuchidadare isusu sechivanhu tikataura zviri panapa izvi asi tikuti seyamhuri yafanira kufamba before this dare isu tanokura tichinzwa kuti kune vamwe handii but paafamba napo usingapazivi asi taizwa kuti kana madzinza afamba inini sevasharuka handiti tozoona because tobva tagadzira iri dare iri haripo pakupomera munhu mhosva ripo pakugadzirisa kuti iyi mhuri ngaiende inodini inorongeka aiwa pakupomera mhosva ya zvese zvekutaurika kaizvi tiri kuedza kuonesana kuti munhu mafambiro akaita pachizonoparika mhosva iyi bcause paparika mhosva makaona kuti pakafamba mastages akaita sei ekuti mhosva izonopara handii ndosaka tatakudzoka kuti kwamuri munoti chiine mhosva yakaparwa napapai inini muchidimbwa tisingapedzi nguva sezviri kungotaura mudaro kana panditi tataura tese pane mashoko ataura pane mashoko avatanga kufunga vachitaura ofichi ndeatiri kungotaura nezvaro handiti isusu vechokwadi inini kutaura chokwadi pamberi pamwari zvinoenda kumanganga kumaprofita handisati aita sei titoende mamwe maproblems atinawo ari mumusha medu zvechokwadi nezvavari kutaura toenderana nokuti kutaura chokwadi hatisi hatina umbowo kamutiziva asi ndatozobata shoko rekuti zvichabuda pano kana zvichaita sei titofanira kufamba tisitsvage kuti chii nekuti zvinhu zvakutendera amai mati chii baba avanditi muzivo wandinoitero engwa dzavo dzikurasika mangari baba vandinezveiteka nditi ndakamboya kungadai baba varikuwaitozotaura ndakatomboya kuvatora vakomana uyu anogara naye akati muri munhukadzi akatokutengeta chi baba unosvikadzo kwageza ndosaka ndakavasiya baba but unoti ndaiti ndikanovaona zvezvoda kuda vhizita nditi ukava neuku ukavamhoresa ukazva neuku vanokumhoresa unobvunza kuti ndiani ndakatanga ona kuti njere dzavo dzinoita sei dziri kurasika saka ndarwadziwa pandakafonerwa kunzi ndo zvavakaita handiti yes handisi kuvarambira but neniwo ndaikumbira daima muchigona andibatsirawo munhu akanogona kunoteswa njere ndikukumbirawo kutangamirawo ngaateswe njere because ukataura navo handiti vanokudza zvisirizvo right akakumbira kuti akuenda kumba kwavo pamusoro emai zvamataura tiri kuzvinzwa sitera ava vana kutanga nhasa urwere hwavo wakatanga rini but muripo zvenyu nhasi ndopa mazozviona teerai ndati nhasi ndopa makuona kuti its wrong aiwa
tererai imimi takuudzai zvekuita chikonzero kuti imimi ndimakaregerera mega. Problem haisi kuna mumwe munhu ndenyu hamana munombopa makomana wayo ataura akati pane zvakaitika pachivanhu penyu chiripo chamunotoziva but imimi makachipfumbata makati amheno mukamudhara akatokasiya kakadaro hamuna kuti anyana baba venyu titokupaiwo mhosva izvozvi makaregerera baba venyu mega asi tarai paparwa mhosva iri kuratidza kuti hazvina kutangira ipapo. Handimunzwa zvatutaura nyaya iyi haina kutangira ipapo iri tori parefu asi yaingofuta. Saka nhasi payazoendawo ndo payazoita kuti ndakanichida kuedza kuti ndiedze kutsanangura kuti ezvino vari kudza vaingozvoona vachita sei but apa chaita sei lino nezvavakauya vachiita pamba pangu kwese kugara kwese kwavakaita havana kubvira vamubheta izvozvo kazhinji mukazvitarisa imimi hakuna chivanhu chinokurudzira kuti munhu anoenda baba bomunhu wose kugara pachibahwe saizi iyo achidzaona makore vasingafana asi pangu wakakwanisa kufamba achiyazogara pachibahwe zvinenge zvichireva kuti ndine utano here pamusoro pezvino nezvavakaita. Mane nguva yakareba sei muri vagaisa? Ndokudhara apa mwana wavo vauda kuti mwedzi vagere pamwana wavo ipapo. Asi chiitiko ichi ndechekutanga handivari kunzi vane zvizere zvavo zvinorasira zvidii asi kondikurai kuti kwavo kwese vari kuratidza hazvina kubetika ko pangu vakazokwanisa kuuya sei vachifamba munhu anonzi havafambiba asi vakakwanisa kusumuka pamwe ivo vachinzi havafambi. Mubvunzo iwoyo ndo wachida kutsigira nemubvunzo wandiri kukubvunza ini kuti vakamboita here zvavakaita apa pamakore mamwe amambogarisana navanhu ivo zvavane apa vakazouya pamwana manje vanochigara kwavo kumba kwakashayira adzimai vavo apa vakazotorwa nemwana kwavari kugara pamwana wavo asi zvane mwedzi vauya ipapo kana ikwanobva vachigara kwavo havana kubvunzira vanzi vadaro iko totonzwozvomuroora izvozvo saka varume muri kunyazoona udzamu hwehosha yakaparwa nababa kukura kwayo zvinhu zvinotyisa kuti unoona munhu ari pamba pako pakati peusiku hazvinei kuti munhu ari kurwara kana kuti asi kurwara. Tingadzokera mashure kuti imi maakuisa chichemo kuno kuti adaranga rakuonerawo kuti vanga vachirwara vakurwara nepfungwa izvozvo munofanira kuzviita muri kumusha kwenyu. Indagara muno mamasembora muno ndikekutanga kuzvinzwa kuti munhu anowanikwa ari pamba pechi munhu pakati peusiku kana dare murero zvinhu zvinotyisa. Imimi baba imimi ndimi vamwe muchiri kukanganisa nyaya imi nekuti izvi zvambokutaura mukuenda kuofisai kana mamuda kubatsirwa chetadza kukubatsirai. Alright, tada kuti tisvike pakugura nyaya ndizvo ndangobvunza mubvunzo nai pavakapinda pamuroora apo 6 months ago vakakwira pamubhedha here vanga vari pasi here vakanga vari wanga vakazembera mubhedha wanga vanozembera mubhedha muroora kwakarara nemurume wake kana ndanga rega nemurume ndiye hero okay alright. Pamwe tikaramba tichitenderera nenyaya ndofunga dare rinorakurukura rikaonesana kukuenda nyaya kukabva nyaya zvese zvataurika zvaoneka pano uyezve panapa tikuona kuti pabuda umhoho hwekuti baba ichokwadi kuti vakaonekwa vari pachi pamba pemumhan'ari nai nenguva dzinoita izvi zvekuma1 dzeusiku vakafamba ipapo zvisina tsananguro zvaka zvisina appointment nekuti vakambodaiwa kana kuti vakamberiwanzi vambosvikawo pamba ipapo rimwe zuva havana mbobhirama vakasvika ipapo mawiri avakaita mumhan'ari havana kuzviziva uyezve vanogara navo havana kuzviziva hapana zvakare kubuda umbowo panapa kuti baba vanorwara kana mapepa ekuchipatara havana kumbobhira sei aburitswa pane kuratidza kuti baba vanorwara kuti isusu tingatore zvisho kuti baba vavo zvavakaita vanorwara
asisi kuti munhu ari kurwara kana asi kurwara kana kuti akura sei, munhu anenge ane responsibility yekuchengeta munhu iyeye munhu waanogara naye. Apa topima ndakaigara nemwana wamukomana nemurooro wachigarapo, naivo vakatoshamisika nazvo kuti baba hakumba havana kuzoti baba wakuda sei. Pataurwa zvakare panapa pakati paonekwa kunzi nzira yavakafamba naye haina kuti chekete semunhu anogwesha, paifanira paita muhwezva baba wakabva kusvika mubama wakapinda, asi muhwezva uyu chero vakaenda panzvimbo kusanganisa nini ndokutaura hatina kuona muhwezva wanga uri kontinuasi zvingofamba kusvika pamba ipapo. Pakatakaona wanga uri zvidimbu izvo zvairatidza kuti dzigonguva iti wohwezva here pano wojamba here woendapo zvichingodaro hazvina kunge zvine tsananguro yakabuda pachena zvakaita sei. Asi nyaya iri pano ndeyekungoti baba vakawanikwa vari pamba pemumhan'ari nguva dzisingatarisirwe kuti munhu anenge aripo ipapo. Ndo mhosva yavanayo naika yatabvumirana munotesa handiti. Saka nawo zvakuna chirandu kuti kana vachitema mutongo wavo wochitema mutongo iwoyo, nokuti mudunhu rino ramasembura chero mudunhu ratinogara hakuna munhu anotarisirwa kusvika pamba pemunhu na1 o'clock achisvika asina tsananguro yekuti zvafamba sei, nokuti hauzoziva zvinoitika ipapo kuti iye auya wachipamba ipapo akazotakurwa akaenda kumba kwake akaona chinoitika kwaari zvinenge zvakumudzi panga ari vasara vari pamba zvakare pakaoneka chiitika kwavari vanenge vari kumonzi kweiye agosvika kumba pavo handidi kuona kuti panenge pakaita pakarema handiti. Saka kana parema pekudaro tinenge takudaidza vakuru vemusha vanhu vamambo kuti magadzirisai mhuri yenyu nemhosvo yakaitwa iyi mumaringe nerugaro rwedu rwatinotarisira kuti tinogara mumasembura. Saka chirandu mhuri yenyu nyaya yemainzwa zvabuda pachena pano kuti baba wamhosva yavanayo ndeyekuenda baba vemunhu nguva dzisingatarisirwe, vasina appointment, vasina kudaidzwa, vasina ukama, vasina chikonzero chine udzamu chaonekwa pane ndari kuti vakainga ichi. Zvakakwamuri mambo kuti mutemere vana venyu. Pamusoro tinoda kuti munyatsoteerera nditi tese ndofunga tanzwisisa mafambiro aita nyaya nekwayatangira nekwayazosvika. Yatanga iri tichiitarisa ichiita isina nhoroondo kana musoro, asi payadzika handimambaona payaita chamunyurudu. Imimi mhuri hamuna kuzombozvitarisa. Mutongo wandakukupaika ndakutongourerutsa zvangu, wanga uchifanira kuuya chaiwo unorema, nokuti pakapindwa mumba memwana ari mumba naadzimai vake, baba vakatsamira mubhedha womuroora. Izvozvo chete bedzi raiva iri saini yekuti dai paripo pamakatangira kugadzirisa nyaya, dai zvese zvisiku izvi aidha taingotaura zvidiki diki. Sekuru ava nezera ravo vanhu vahombe vataifanira kutoti havafaniri kuita chi izvozvo, ndo vanototiraira kuti zvinofamba sei zvakadii. Asi manje nokuona kuti makaregerera chinhu chichikura, imimi vana muripo nevazukuru muripo, ndakukupaika mutongo kadiki diki. Munobvisa mombe nembudzi mbiri dzamunoripa pasi, chivanhu chedu chidzokere pakani. Tobva taendazve pamusoro pekumba kwavhuramai, pakuda kuti vava varege kuzogara vasingatyi. Nyaya iripo yayo kuti motofamba, kuti vhuramai vachenyurwa. Maibata nyaya yacho sekuru. Kuseri kwokufamba kwenyu ndokwati kunozobuda zvevava kuti zvabuda zvipi, ndokune mutongo wavo avo. Kana paine mutongo unobuda, kana pasina tichitaura. Asi yenyu iyi ndoyabuda kuti tinoda mombe nembudzi mbiri. Yanga ichifanira kuita mombe mbiri
nembudzi dzacho 4 asi tati uchipa mombe chi 1 nembudzi dzati dzangu zviri uya rini zvavaiti zvikudiwa zvinhu tokwanisa kuzvibvunza musi wa10 september kwete zvese sori zvenyu sori zvenyu isusu tiri kuti zvikudiwa izvika izvi zvinenge zvidiwa nhasi imimi ndimu nezvamuchakwanisa kuita nhasi nezvamunenge makabata zvamanzwa shona yanzi kana panzi paduya mombe yeumai izvezvi andika isu tingokunyorera judgment kudiwa zvinhu nhasi mimba maudzwa nyaya yekunzi unosunga chishwa uchiita seshona yamaudzwa yema vanhu vakuru hatingarambe chikudza izvese tatopedza. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.